Panguva ine mutambo watsvuka ropa kuchionekwa kunzi aiwa mutungamiriri wenyika yeZimbabwe achiluza vanhu vari very very influential and controversial vakaita sana Mutsvangwana naMambo Chinomona. Panguva ine vanhu vachizouya vakanyatsotora conclusion vakati aiwa general vachizopinda in the history of the ruling party ZANU-PF zvisati zvakamboitika izvi. Saka pena masvika mudanyura panapa ndopano ndobva subscribe like button on the bell icon timida pendo majarajaraus amudanyura achiti at no point in the history of our politics is General Konstantino Chivuera Dominic Mukadzino Chiwenga being so popular like he is today. The people in ZANU-PF, young and old, are endorsing him to take over from Mnangagwa, and they want him to be given enough to prepare for 2028 elections. Vanondirambira vachiti, why do we prefer him to take over? We need a new thief, at least the one who still knowing that at the end of the day, the people of Zimbabwe need to survive. Chiwenga has been preaching against corruption and even instigating arrests, which Mnangagwa and his sons vetoed. Anyway, we don't want a thieving dynasty. Tomasvika nokudata na majarajiro panguva ino achiti aiwa panguva ino general wakapinda zvisati zvakaita in his history of life. But panapa vanhu zvavari kuuya vachiona vachiendorera general vakuti aiwa it's not like kuti tiwe endorsing general just because he's perfect, but noda umwe munhu. Yes, we know kuti hapana munhu ari trustworthy kuti angavimbika, but takudawo pavhoo iri nani yekuti aiwa anenge achiita madhiri ake but welfare yevagari venyika yeZimbabwe aiwa achinyatsokuona kuti vanhu vari kuwana chekudya, vanhu vari kuwana maservices, mashopu asi kuvhara, medication vanhu vari kuiwana. Mashoko anobuda panapa vanhu vachiuya vachipemberera aiwa popularity yajenerali panguva inoi, munenge maloyalists ake panguva inoi, vamwe vachidzakatika, vamwe aiwa vachifaiwa, but jenerali vakuramba vachikwira kumusoro. Tonze mavhuro emutikuda pamusoro pechitiko ichi pina comment section menu. So subscribe or like, turn on the bell icon.